VP Constantino Chiwenga yakutooneka kuti panotanga each and every year VP Constantino Chiwenga panenge ari acting president vanotongovhura aiwa gore vatoneka kunga slogan. Panguva ino tiri kuona kuti ari kuuya achitananisa zvigananda achipaudza kuti yes, you can implement your vision 2030 but you must implement it through ethical leadership neclean governance. Ndisarabira mashoko akashamisa vanhu panguva inonyasa kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga awa ndiye munhu anonyasa kuonekwa kunzi ane mwoyo nechizvarwa chenyika yeZimbabwe asi aine zvigananda. Panguva ino zvinova zvichirimo vachifutidzira kuti subscribe like or on the bell icon. Tipinda muOperation Restore Legacy page vanobuda nyora vachiti the liberation struggle was not waged so that a few could prosper while many remaining abject poverty. It was fought so that every Zimbabwean could walk in dignity and be economically empowered. Our duty is not merely to honor their memory, it is to implement their vision through ethical leadership, clean governance, unity of purpose, and economic transformation, said Acting President General Retired Dr. CGDN Chiwenga during the burial of national hero Brigadier General Matthias Tizrai Ngarava on Friday. In quotes, the true measure of our respect for Brigadier General Ngarava and other departed comrades will not be found in today's ceremony, but in the quality of the Zimbabwe we leave behind. What legacy are we creating? One of sacrifice, patriotic service, and national purpose, or one of plunder? Doma shikwana kuda VP Constantino Chiwenga achichallenja aiwa the current leadership ne current system achiti tiri kumbosiya history yakamboita sei. Panguva ino achivabvunza achiti legacy yatiri kusiya neyatiri kucreata ndeye sacrifice, ndeye patriotic service or national purpose, or ndeye plunder zvaya kuti tiringoya tingoparadza nyika zvakasiyiwa zvaiswa nevamwe isu tikuya tichiparadza tisingambodevelopi tisingamboendesi nyika mberi. Peda comment section medu zvafunguiro muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, hit on the bell icon.